Sarura Kids. Kwaivapo nemumwe murimi. Murimi uyu akafunga akati, Dhuu, ndoita sei kuti ndikwidze goho rangu? Nokudaro murimi akasarudza gombo Rakanga rakanaka rakakorera rinevhu rakanaka ndokubva apisa nzvimbo iyoyo kuti panyanyise kuva pakakorera. Apedza kudaro murimi uyu pakangoti mvura kungotanga kunaya akabva atora gejo rake akatanga kurima munda wake zvakaisvonakisisisa. Ndokumva adyara rukweza. Rukweza urwu rwakavirima kukura zvaiyevedza. Vanhu vose vomuraini vakatanga kuyemura marimiro emurimi uyu. Zvisinei, kunyange nemhukawo dzesango dzakatanga kudongorera dzichinakirwa nokukura kwakanga kuchiita zvirimwa mumunda uyu. Nerimwe zuva, tsuro kaifamba zvako musango kachitenderera ndokubva kasvika nepamunda iwoyo kakambva kati yowe yowe inga nhasi Mwari vanondida kundisakanisa nerukweza rwakanaka kudai. Tsuro kakabva kapinda mumunda mwemwe Kagotanga kunonga hura hwerukweza kachidya, kachidya, kachidya kachinakirwa katsuro. Kakanbva kaguta ndokumbva kabuda kakaenda kumba kwako kunorara. Nerechimangwana akati, Aha, ndakapawanikidza ka pane chikafu chisinganyatsonetsa kutsvaga. Akambva amuka akananga nemanheru kumunda uya womurimi ndokusvikosvika ndokusvikodya. Kuzoti murimi auya zvakare zuva retatu kumunda wake akati, Ha, ndanetsekana nechinhu chiri kudya mumunda mangu. Akati, Chiiko chiri kumbondidyira zvirimwa zvangu kudai? Akati, Zano ndini ndinaro. Ndoita sei? Akati, Rega ndisosere munda kuitira kuti chinhu chiri kudya mhuka iri kudya iyi itadze kupinda. Ndonosiya pamukova padiki diki pandichapinda napo kupinda mumunda. Ndomba murimi asosera nemasanzu zvokuti mhuka dzakadzasagona kungopinda chero nepadzapoya napo ndokumbva asiya kumusiwo ndokuenda musango ndokumbva anotsvaga namo ndokutswanya tswanya namo yake iya murimi uya ndokumbva aumba chimunhu chakaita fanika iye nenamo iya ndokumbva atora chimunhu chiya chaakaumba ndokugadzika pamusiwo pekupinda mumunda wake ndokumubva akumurima akumbira mudzimai wake akati ndibikirewo ndiro yesadza nenyama ah mudzimai akati ko munozvidii zvikanzi aa ingoitai zvandakutaurirai mudzimai ndokubika ndiro yake yesadza nenyama ndokupa murume wake murume wake ndokubva murimi ndokubva aenda ndokunogadzika pamberi pechimudhori chiya chaakaumba ndokuenda hake kunorara Kuzoti amanheru semazuva ese, tsuro kakati kauya kakusvikoti hezvo, ko chiiko chandakuona pano zvandakutadza kupinda mumunda zvambofamba sei? Ndokutanga kutenderera kachitenderera kachitsvaga kuti ndopinda nepapi ndobva kasvikosvika pakamusiwo kaya kanga kakasiiwa ndobva kaona aa pakagara mumwe murume Ndobva ati tisvikewo vepano. Murume uya zi. Tisvikewo vepano. Chimudhori chiya zi. Tsoro akati ah. Roda kundidheerera nai. Ndobva kanyatsosvika parutivi zvikanzi ah ah. Ko zvamuine chikafu mune sadza ini ndanzwa nenzara. Todyawo sadza pamwe chete. Chimudhori chiya zi. Tsuro ndobva kati haiwa ndokutanga kudya sadza riya kachitanga kudya sadza riya haa zvino kaguta dumbu rachiti ndindindi kuzara nokuguta ndokumva tsuro kati ah ko Chipindoka mumunda ndinoda kuenda kunotsvaga mvura kutsime uko. Handiti mumunda menyu mune tsime mukati umo? Munhu uya ndokubva aramba akati zi. Zvikanzi naTsuro, ah imika makuda kundidheerera. Zvino ndichakuitai kuti mutaure. Ndobva akati nechibhakera kuti dhu kurova munhu chibudhori chiya chakaumbwa nenamo. Ndobva ruoko rwake rwadamira. Akati aa ah, ko marava makabata ruoko rwangu. Ndobva ati negumbo rerudyi kuti pakukika. Gumbo rake rikabva ranamira tsuro panamo iyi. Ha! Tsuro kakati kashatirwa kakuti nechibhakera neruoko rweruboshe. Ndobva rwanamira. Ndobva ati ah negumbo reshure ruboshwe ndobva rwanamira. Zvikanzi naTsuro iwe munhu iwe uri kuda kundidheerera chaizvo uri kuramba uche wakangondibata kuti nditadze kubva pano pauri zvino ndinokuruma uziva kuti ndine mazino anoruma ini ndobva ati mwa kuruma chimudhori chiya chakaumbwa nenamo ndobva tsuro kanamira Vatsuro vangu usiku hwese wakapira wakangoga wakanamira panamo iya vakarembera kuzoti kwaedza murimi ndokubva auya kumunda kwake akasvikaona ha akati saka iwe tsuro ndiwe munhu wanga uchipedza chikafu changu mumunda mangu Nhasi tinopedzerana. Ndobva anyatsobisa tsuro uya ndomubva amusunga mbira dzakondo kumusunga tambo makumbo kumusunga makumbo kumusoro zvikanzi tichapedzerana chereka ndimboita basa rangu zvangu ndobva atanga kurima hake muri murimi a ah, masikati mwana wake musikana womurimi musikana ndokumva auya nechikafu zvikanzi baba ndakuigirai chikafu chokuti mumbodya zvanzi a ah, zvakanaka zvanzi uri kuona tsuro yarapo Chitora tsuro uyu umise mutswanda yawauya nayo uende nayo kumba uti mai vako vagobika tsuro uyu manheru nhasi tiri kuda kudya tsuro. Ah, mwana akati ah, zvakanaka ibaba ndokumva atora tsuro ndomubva aenda amisa mudengu ndokuenda kutanga kufamba achienda kumba. Ah, kufamba tsuro ndobva ati kumukana uyu nhai mwana iwe Zvataurwa nababa wako wazvinzwa? Zvikanzi nemwana uya, hongu ndazvinzwa. Zvikanzi vati chii chaizvo? Zvikanzi vati tinokubika iwewe tsuro, ndiwe watichadya newe manheru. Zvikanzi a hauna kuzvinzwa, baba wako vati ini ndiri shamwari yavo Takaziyana kubva kare kare tine ushamwari hwakadzika chaizvo chaizvo. Asi baba wako vati kana wasvika kumba mubate zijongwe zihombe riya riya pfumbu mobva mariuraya tobva tabikisa tobva tadya tese tese. Zvikanzi mwana ha ndozvavataura zvikanzi aa kana uchiti ndiri kunyepa hatidzokere shure handei kuna baba unovhunza. Mwana uya kuti aende kuna baba wake kunobvunza akati a hazviite. Baba vanozoti ndandisina kuteerera. Asvika kumba mwana uyu ndokumba vasvikotsanangurira amai ake sezvaangaudzwa naTsuro. Amai vaya vakutotanga kutokudza Tsuro, vakutomubvunza kuti kumba mumusha kwakadini, vakutomufarira Tsuro ndokumba vauraya jongwe riya ravanganzi vagouraya ndokubika sadza ravo rokweza ndokumba vabika nejongwe riya Ndobva vatopakurira tsuro kuti adye. Mai vaye ndovakasunungura tsuro maoko ake nemakumbo ake. Tsuro ati haasisina kusungwa zvino. Ah, ndobva tsuro kagara ndokudya. Kuzoti baba vomusha murimi uya asvika abva kumunda. Ndokuti kune mudzimai wake, mai mwana, chitobva mandipakurira chikafu ndidye ndanzwa nenzara. Zvikanzi namai mwana ah ko hamusi kudya neshamwari yenyu here? Zvikanzi shamwari yangu ipi? Zvikanzi aa auya nemwana akamunomusha ati ishamwari yenyu kubvira nekare nekare. Zvikanzi ah shamwari yangu upi iyeye? Zvikanzi vatsuro vari apo. Zvikanzi vari papi? Zvikanzi vagere pasi pemuti apo pamumango. Zvikanzi haa Baba uya murimi uya akuenda pamumango paye kunotarisa tsuro akaona ee eh, tsuro wakandiisepi tsuro katotiza kaenda zvikanzi nababa uya haa nhai veduwe ko tsuro akutizai saka kubvira nhasi ndenge ndichitsvaga tsuro ndobva baba uya kutanga kutsvaga tsuro tsuro kakatanga kutiza murimi Saka kubvira musi iwoyo Tsuro anogara akatiza murimi. Murimi anogara akavhima Tsuro asi hapana wakazobatana ipapo. Ndokupera kwesarungano. Tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids.